So guys, honestly, I'm very concerned. After ndaona video ra Holiday na achita ritual against Winky D, rai inflict a pain pambudzi, ku abuse mbudzi. Zvekusvika pakuchemedza mbudzi uchingoti ndi Winky D, vanhu vachitoseka, hey Winky D. I didn't know kuti tichashika pama levels akadaro. Ekuti tinotosvika pakunoitirana ma rituals. Even if you look at the clothes that he was wearing in that video, which means he was doing a ritual. Apedza, he threw the goat down. Ndobva atanga kuenda. Guys, vanhu varikuita chinganga kunze uku kumuchiti pamwe ma jokes. Vanhu varikuita zvinhu zvinorova kunze uku muchiti ma jokes. Because what kind of a joke rekuti uno abuse mbudzi? Unochemedza mbudzi mu video. Let's watch this video, guys. This guy is going astray. Takatarisa. Mafanza ake muri kumukuza muchiita sei. But munhu uyu arikurasika makatarisa. And I think another rehabilitation straight. Because kana ari madrugs ka. Madrugs awa akuda kutomupengesa. Atova padhuze nekupenga. This is not normal. Me with it.